Amen vadikani, ameni. Amen. Tadzokazve kuzonzwa kutaura kwaMwari kuti Mwari vanodei mukati meupenyu hwedu. Saka tadzokazve nhasi, tinokufarirai nokukwazisai mese kwese kwamuri ikoko. Tichakumbira Wamani Chenai vangodivhurira nemunamati. Tinamate. Tinokutendai Mwari makanaka muzita raJesu. Topambiri kuzita renyu rinoshamisa. Makavimbika zviro kwazvo. Tokutendai Mwari nokuda kuti zuva rimwe nerimwe Mwari, you have daily bread for our lives. Tokutendai kuti zuva rimwe nerimwe Mwari mune urongwa hwenyu nokuda kweupenyu hwedu. And we thank you, O God, that we are in your agenda, your plan and your purpose that is being fulfilled right now. Tinonamata Mwari zvataungana kuti taure nezvokunaka kwaMwari, nezveukuru hwenyu, nekuti ndimani muupenyu hwedu. Tinokutendai for you are in our midst. Nokuti shoko rinodaro kuti when 2 or 3 are gathered in my name, I shall be there. So Mwari wewe ungano ino ndeyenyu, and we thank you for being here. Tinonamata Mwari, itai zvakanaka isu Mwari tiri paplatform ino nevachanzwa shoko renyu. Ngariunze hope, ngariunze kutenda, ngariunze love, ngariunze patience, ngariunze all Mwari the gifts of the Spirit. Tinokutendai muzita raJesu, mazviita nekusingaperi muzita raJesu. Amen. Amen. Pakutenda Mwari chipo cheupenyu neutano kwese kwatiri ikoko inyasha dzaMwari. Toda kusvika patinongoverenga shoko raMwari rinowanikwa kuna Psalms chapter 29 pavhesi 7. Rinoti hanzi inzwi raJehovha rinopamura mirazvo yemoto. Inzwi raJehovha rinodederesa renje reKadheshi. Inzwi raJehovha rinoberekesa nondo, rinoshura miti yemisinda yakisamekadhesi. Nhasi ndada ngotaura ukuru hwaMwari kuti pane pamwe panhu patisinganyatsoziva kuti Mwari vedu vakakura sei. Mwari vedu tinenge tinovaenzanisa nezvimwe zvinhu zvidiki diki. Kana kuti nhamo yedu takutoisa Mwari mukapu. Mwari vayawo nhamo iyi ndipo woisa muzimuzombe hombe. Zvoratidza kuti Mwari havatogoni kuita zvinhu zvako izvozvo, nonyaya kuti unenge wavaisa padiki diki. Saka Mwari vedu vakuru. Pataverenga pana mapisarema apa akanditewo zvakanaka, tikati vakomana, voisi raMwari inzwi ravo rinoita kuti mombe iite mwana, kwete kuita zamu. Kutozvara mwana ipapo bedzi vakangoti uyotoita mwana. Zvicharatidza ukuru hwavo hunoshamisa. Vakangoti kuti miti inoshurika, makavi ekumusha yaya yotoshuka neukuru hwavo. Saka kuti vakomana Mwari havakura. Saka chombovaita vadiki. Pane paunochema nhamo yako, unenge uchitovaisa patokotoko kuti mungaigona here Mwari, gai nditochema mugone nhamo yangu iyi. Saka pane chimwe chandakaona kuti Mwari vanofamba nemalevels ako aunotenda iwewe. Ukangoti Mwari vane izvi havazvigoniwo, ndizvozvo ndo mafambiro vanongoita newe. Mwari vanogonawo izvi, vanongofamba newe saizvozvo. Mukatarisa shoko raMwari, vadzidzi vachifamba naJesu, Jesu pavanga vasara kumashure uku, ivo vatomboenda nechikepe. Saka pakati peusiku ndobva vazoona Jesu achifamba pakati anzi mazigoritoto. Ndobva Pita ati kana murimi, kwaitowo kusatenda kuti ndiwo, kana murimi ndidaidze ndiuye ikoko. Pita ndobva afamba. Saka pavakadzokera manje kune vamwe uku, hapana kana mumwe wana akati gai ndimbofambawo zvaita Pita pamusoro pemvura. Nekuti vanenge achitoziva kuti ndinganyura ndikafa zvangu, but Jesu vacho varipo. Muridzi wemvura, muridzi wedu isusu, muridzi weupenyu. Saka Mwari tikangovasumudza so zvingobva zvangosumukawo zvinhu zvedu. Tisafananidze Mwari wedu nana mbuya nemunhu anofa, nemunhu akatosikwawo naMwari, nemunhu anototadzawo. Saka vanenge vangogara zvavo pachigaro chavo so imboimagina vadikani
Mwari vanoti kudenga uko ndokune siti yawo ikoko. Panapa makomba awo Yes. ndopari pano. Ukuru hwakakura sei vadikani? Saka vadikani hationei ukuru hwaMwari zvakanyanya. Pane shoko Yeah. raMwari tikaverenga kuna Isaiah 40 pavhesi 15 inoti hanzi izvoni nyika yese idonhwe riri mubhaketi. Saka kana Yeah. wagara soimbo kungoti vakambokura sei Mwari vavo. Saka ini vakutondiona munhu wese vanenge vachitomuona. Atidzidzei kuisa Mwari panzvimbo yavo. Yes. Todzidza kuisa nhamo dzedu panzvimbo dzadzo. Kuti iwewe nhamo uri pasi paMwari. Mwari hapana chavasingagoni. Zvinhu zvachitaurwa naDhorini Amen. zvinzi izvoni. Itaimu chete. Mwari hapana chavasingagoni vadikani. Mwari Chokwadi. havakundwi nemweya yetsvina. Mwari havakundwi nemadhimoni. Havakundwi nengozi. Netsvina nehamhenyu zvese izvo zviri kumusha kwenyu hazvikundi Mwari zvese izvozvo. Nokuti Mwari ndibaba. Tikaverenga shoko raMwari kuna Mapisarima 104 inoti hanzi izvoni vanofamba vakabata mapapiro emhepo vakatsika makore hanzi chitangore yavo pamwe pacho hanzi ichipumbuka guruva. Ivo ndipo woenzanisa nhamo yako naMwari. Ndipo woenzanisa kushayiwa kwako naMwari. Hazvitomboenzani. Yes. Tikavatora Mwari vedu tovagadzika panzvimbo yavo, zvinhu zvedu zvinoita. Yes. Zvinhu zvedu zvinoita. Saka ngatingodzidzaiwo kuti kana tichiverenga shoko hatinzwisei kuti zviri kumbonzi kudiiko. Kana vachiti mombe, vhoisi ravo rinozvarisa mombe ipapo. Kwete kumboita kuti zamo vadikani. Hamene mombe inoita mwedzi mingani. Ipapo bedzi. Ngoti Saka wenzwa John yawe achiti izvoni ndakanzwa vhoisi ravo hanzi iri mvura zhinji. Pamwe pacho panonzi hanzi maziso avaya murazvo wemoto, makumbo avaya mapira fire. Ndoenzanisa nekadhimoni kekumusha kwenyu here vedu we. Zviite hatidzidzei vadikani. Kana toverenga shoko hatidzidzei kuti zviri kubonzi kudii. John akatoona Jesu achitofamba nawo achitoita sei ukubviswa maziso iyeye. Azovaona vadonha pasi neukuru hwavo hunotyisa. Peni pandaiverenga nezuro zvinzi izvoni kune zvipuka 5 zvimwe chakadai chimwe chakadai chimwe chine maziso chimwe chine fesi yemunhu chichi hanzi izvozvo zvingoti mutsvene 24 elders dzoti pasi gbadara. Ivo ndipo womuka kuti hakuna zvakadaro. Kana nhamo yangu yazondida ndazonda vanongonyaka vanochema kuchema 20 years chema wakadaro kusvika wakuziva kuti ndiri anini. Saka tikangoziva makore avo, tikangoziva mabatiro avo, pese paunenge waverenga uchinzwa maitiro avo, pamwe pacho vanobva vatoti kuna Psalms 46 vhesi 10 hanzi nyarara uzive kuti ndini Mwari. Kutaurisa nyarara uzive kuti ndini Mwari. Vanoita zvese. Ivo vanoti hanzi zvoni hanzi machuru ameno 1000 nema1000 mombe dzirimo ndedzangu. Tonai upfumi hwese ndehwavo. Tinongoti yowenda ndinofanira murombo ndakazenge ndakazoda zvecho peni padaimbo hamenchazindanaita chanzi zvaunotaura ndo zvinotovakika zvotova saizvozvo. Ivo Mwari vacho vakatotaura kuna Samson hanzi zvoni hanzi ndakataura zvikamira zvikasimba. Saka ivowo zvaunotaura futi zvinotomirawo zvotosimbawo. Uye Mwari ngavatiwanire nyaya dzavadikani. Tingodzidza tivaise panzvimbo yavo. Ndoti ndikamboshatirwa dzimwe nguva ndoti iwo mweya yekwangana ndokukunda Mwari wamazimba uzo unomuziva here. Izvozvo zvavanoda izvozvo manje ka vanenge vachitogara. Ndaimbonetsana neimwe hama zvikanzi pememutara ipapo Mwari wamasimba uzo vanenge vachitonakidzwa. Saka ukambo uchingotaura uchinodzidza kungotaura ndotozotudza mangwana kuti vadikani zvandikaona izvi zviombe zvakaindisika vaMwari. Zvinotyisa. Ndaichitongofunga almost the same zvakada kufanana. Ndichitongofunga kuti haminoti munhu ndaichidza kufunga kuti sei vanhu takadaro kuti why, because ndaichifunga kuti nezveukuru hwaMwari kuti
mabasa akabatwa naMwari kuti anobatwa naMwari. But kuti munhu anosvika pakupererwa kana kuti pakungopera tariro sekunge hapana hapana Mwari wacho. Ndeichiverenga hangu iyi nyaya yevaIsraeri yakatongofanana nesu actually. Iyi kuna mapisarema 106 pavhesi 9 pakati hanzi akarayira gungwa dzvuku iro rikapwa. Hanzi Yes. uye akavafambisa nepakadzika sevanopfuura nomugwenga, akavaponesa kubva muruoko rwomuvengi, akavadzikinura kubva muruoko rwemuvengi. Handiti hanzi mvura zhinji yakafukidza vavengi vavo, hakuna mumwe wavo akapona. Hanzi ipapo vakatenda vimbiso dzake, vakaimba vachirumbidza Mwari. Imagine vayambuka gungwa, vakatanga kuimba vachirumbidza. Yes. 18 manje panzi asi vakakurumidza kukanganwa zvaakanga aita uye vakasamirira kurayira kwake. Zvinotyisa because pamberi pacho ndipo vakatanga kuchema nezvemvura, nyama, zvino nezvozvo. And kusvika Mwari azotsamwa ine way yekuti akataura kuti vazhinji vacho havana kuzopinda munyika yeKenani. Saka ndaichitofunga kuti it's so typical for munhu kuti mwana wako akarwara zvokunge achafa zvezvi, hautomboziva kuti chii chakaita kuti apone. Mupenyu izvo zvandori. Mwari wakaita munana iwoyo, handiti akapona. Kana kuti mudzimai wako, kana whatever situation, Mwari unotoziva kuti Mwari vakatopindira. Pamwe wakatomborwara zvokufa, Mwari vakapindira ukaporeswa. Futi rimwe dambudziko suddenly zvakanganikwa zvakaitwa naMwari zvezvi. Saka dai takumbira Mwari vadikani kuti mirangariro yedu ngaigare panzvimbo 1. Tidzidze kungotenda Mwari kuti Mwari varipo. Ine ndaitaura semwe nyaya yevadzidzi kuti Jesu pawakafidha vanhu 5,000 paya handi vakati kune vadzidzi pane chii chekuti vanhu vadye. Vadzidzi vakati tinovapa chii vanhu vese bla bla bla. Jesu bva waita munana. Handiti pamberi pacho manje Jesu same situation iyoyo vavada kufidha vanhu 4,000. Vadzidzi havana kutombopera vafunga nezve 5,000. Vakatobvunza futi kuti tinovapa chii vanhu vese vava. They just forgot, munana wakadaro kuti Mwari vakambofidha 5,000. Saka same way yavakafidha 5,000 vakwanisa kufidha ava vanhu 4,000. Saka Mwari vatibatsire kuti tirangarire kuti Mwari ndiani zvidaro nhasi chipo kuti tinokurumidza kukanganwa kuti ndiani. Plus chiono chedu chaMwari, picture yatinayo yaMwari, hanzi nhasi chipo hanzi tinovaisa mukapu, which is very bad. Kuti Mwari vakuru pazvese zvazvidescribwa nhasi chipo kuti hapana chingainzaniswa naMwari, hapana angainzaniswa naMwari. Ipapa ndaichiverenga apa ndaichingofunga zvakawanda nezvana Dhavhidhi, zvana Goliath, kuti vanhu vese vaida kuedza kuda kuzviita vepamusoro, Mwari vaingoisa panzvimbo dzavo. Plus havaisiromboita zvekusuweta zvezvi. Kungoita hameno zvokungotaura izwi yamai mwana. Kana vakamedzwa vana Dhatani naKora vaivai, handi vakangomedzwa neground just like that. Hapana chatingainzanisa. Mwari vatibatsire kuziva Mwari wedu ende kuvaisa panzvimbo yavo zvikuru sei. Zvekuti very powerful. Ndandiri kufunga hangu pandakambotanga kuverenga Exodus, ndichiverenga Exodus, pane paya pavanenge vakudzi vazoyambutswa vanenge vachiimba vachirumbidza Mwari. Ukaenda pana Exodus 15 vachitenda Mwari vachidii. Pane vhesi inondiitira zvakanaka pavhesi 8 inonzi, and with the blast of thy nostrils the water were gathered together, the flood stood upright as a heap, and depths were congealed in the heart of the sea. Hands by the blast of thy nostrils, like kufema kana kuti kuita
kuya kwemhuno. Mm. Though when God did that, zvakava zvakonzeresa mvura iya yese kuti iungane Mm. iite mawars kusaidi kuvana veIsraeri vachifamba vachitobata mvura kudai vachitoona fishi dzanga dzirimo and all those things. Saka I remember ndichinyora pasi ndikati, Mwari, can you just move your finger? God making a movement. Akangogara pasi, so akangodai musoro wake pasi, une action inoitika iri yakakura. Akangosimudza ruoko rwake chete Jesu, zvinoitika muupenyu hwomunhu zvakakura. That's how great he is. Zvekuti ndimunhu mukuru, ndiMwari mukuru. Yeah. Unoita zvinoshamisa. Saka hauna maprotocols ekuti ngaumbofamba wakadai ngawakadai. So I think sevanhu mundangariro yedu haigone kuita comprehend, haigone kunyatsogamuchira kunzwisisa ukuru hwaMwari. Nekuti zvinodarika kufunga kwomunhu kwenyama. Kuti unyatsogona kugamuchira kuziva kuti Mwari vakadii. Because we tend to, okay, love, yes, we might accept that sure God loves us, but we forget the greatness of God. Kuti Mwari vakakura sei. He is bigger. NdiMwari vakuru, vanogona kupinda mumaofisi, mumahofisa, but impatience, kusatenda kwedu kushaya patience kunotikonzeresa kuti titi Mwari havakugona. Like zvataona sisi chipo kuti kadhimoni kekumusha kwenyu kangamisidzane here naMwari wakadaro anongoblowa mhuno yake mvura yobva yamira. Yes, see. Nekuti kusika, you can't even see it. And ndiri kuremember dad wangu vari kuno vainditi, saka mvura iyi inobva kupi? Hanzi mvura iyi iri kumbobvepi, you know? And ukada kutarisa haugoni kuti usvike pasi payo chaipo painotangira. So imagine mvura iyoyo yese yemugungwa yatinoona kubhichi yayi yomiswa kudai vanhu vofamba paground rakaoma. When you get to see that, Mwari vanokubatsira kuti uoneka kutenda keuza kuti Jesu mukuru. Mukuru zvekudarikidza. Saka dai Mwari vangotibatsira zvesho kuti mwoyo yedu yagona kugamuchira. Sometimes pamwe unenge une something chauda kuitirwa, ipemiti here, imarriage here, mwana here, you know, kana kuti irelocation here, kana kuti chiko. Mwari vanopinda mumaofisimo machikonzeresa kuti mangwana uve nemhinduro yekuti unoshaya kuziva kuti zvafamba sei, yekuti haugone kutsanangura. That's who he is. Ukamupa nzvimbo yake yekumutenda nekumuudza kuti Mwari, you are bigger. Vakakura Mwari. Ndikumemba futi one day, I think I've shared it here, ndikati one day ndiri pachipatara muzukuru wangu adiagnoswa nenge ainzi inenge meningitis. Ndabatwa nekutya kusingaite. Ndatopfuura nekumba kwaSidhorini vakamunamatira. Ndakaenda kuchipatara. Ndiri kuchipatara ndakamira panze ndikatanga kunzwa pandakabatwa neimwe fear isingaite. Mwari vakanditi, uri kusimudzira chirwere ichi kudarika ukuru hwangu. Ndoda kuti utange kutaura ukuru hwangu kuti how big God is, how big I am. Ndikatanga kuti Mwari makakura kudarika njanji, kunyange vanogadzira njanji, kunyange makomo chaiwo, that there's nothing chatinoona isusu chevanhu chiri big chinokompea kuna Mwari. Ukuru hwaMwari hunodarikidza by far. Chii muupenyu hwako chauri kuona kuti chakakura? Masituations here, maissues aunawo here, imba iri kunetsa here, vana vari kunetsa here, ibasa risiri kubatika here. Mwari wedu mukuru kudarika izvozvo, ende anogona kuita zvinodarikidza. Saka dai Mwari vakangotibatsira to be able to comprehend the greatness of the Lord, kuti God is greater, he is big. Saka nyaya yamataura ihombe isi chipo ndandiri kutofambawo nayo mazuva ano ekuti greatness yaMwari. Saka Mwari vakangonaka, and we are just so grateful nemukana iwowo wekuti tingotaura zvekunaka kwaMwari. Tinotenda. That was so powerful. Mazvinzwira vadikani kuti we cannot compare Mwari with his creation. Kuti ndo akasika zvese, saka tingavacompare nei? Saka it's actually an insult kucompare Mwari nevaroi, madhimoni, zvavakasika. Like, it's an insult.
saka Good. zvizivirei kuti Mwari is just incomparable, hapana chingakombera nawo, uye mapurposes Hakuna. avo avakaronga nezveupenyu hwako kana mhuri yako, as long as iwe uchizoti uri mugwara hapana chaunombotya. Like Yes. rambira munzira imomo, rambira mugwara imomo, rega kuvhunduka Amen. nekuti ye nguva yazopera, ye vana nhingi vakazodai, amai nhingi vapapa, ini ndiri papa. Ndogara ndichitaura kuti rwendo rwedu paupenyu hunoyu, each person ane jeni yake. Yes. Iwo famba muleni yako naMwari wako. Yes. As long as you are doing right, uchiziva kuti uri kufamba wakarurama pamberi paMwari. But kana uchipinda-pinda, uchimbobuda, uchimboenda kun'anga, uchimbonotsvaka-tsvaka, zvinonetsa. Asi kana wakamira pana Mwari, havakukanganwa, havakusiye, no matter what, my friends. Saka Mwari Yes. vakuru, whatever you're going through, Mwari vanokuziva, Yes. Mwari vakakutarisa vari kukunzwa. Amen. Saka toda kuti tinamate, tinokutendai nekuti joina this week. Expecta kuti next week kuti mugotinzwa. Saka ndichavhara nemunamato. Ngatinamatere. Kubada kunyengeterera vanhu vese vachazosangana nevhidhiyo iyi, especially kana pane ari panguva yakaoma yekuti haasi kukuonai, musoro make hamumo nekuda kwematambudziko ainawo. Panguva ino kubva nhasi, izvo zvatiri kutaura izvi, vhurai murangariro munhu iyeye Mwari, aone chiedza chenyu, aone kugona kwenyu, kubwinya kwenyu. Isai tariro mumwoyo musina tariro, isai tariro kune uyo asisina tariro Mwari. Tinotaura tariro nezita raJesu manheru ano, kuti gamuchirai tariro imi vasina tariro. Tinokutendai Mambo Jesu nekuti makafira vese kuti vagowana rugare, kuti vese vagokuzivai, vese vagobatsirwa nemi. So we just thank you, Father. Tinonyengetera kuti divine help kune situation chero ipi isina zvakanaka. Batsirai vana venyu, batsirai vanhu venyu. Mwari wedu, Baba vedu, munotigonera Baba. Tinokutendai nekuti matinzwa. Nemuzita raJesu, amen. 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 Tinokuonai vadikani, muve nenguva yakanaka. Bye bye. Bye bye.